Saka kugara kwaita mumusha babari tete wake mai wake ndo vakasara tete. Iye ndiye mukomana anga ari pamusha nevana 2 vasikana vana vabamudiki nehanzvadzi dzake 2 vasikana vati vabvire zera. Saka kukura taigarisana. Mudzinga kwandakamita ndakamudzinga panyaradzo yakashayika mai vake, ndamudzinga pamusha vaenda kwaakaenda. Zvisinei mazuva anotera mwana musikana akabva kupira kuenda kunogara namai vake. Kuna mai vake uyu, kuna mwana uyaenda kuna mai vake. Uyu muzukuru akazotera ikoko akanotamba mukwasha. Akanonopinda akatonzi mukwasha akaomberwa akatopiwa imba yekuata ikoko. Akandiputsira pfuma yangu. I think zvaifanira kunge zviri enough pakuti azobata mwana mai vake. Ende chinorwadza wakabata muhombe wabamudiki. Anogona kunge akabata mudiki futi kana kubata hanzvadzi dzake. Saka ndachigara nebhinya ndototi demba pandakamudzinga ndaifanira kumuendesa kujeri. Ende kuroora hatingati munhu angashaya vakadzi. Ndinda ndiri munyaya wake pakuroora. Ndikamubatsira kuti awane mudzimai anaye. Mr. Isaac vanhu vesekuru vane shoko ravakataura vakati usakanganwe kuziva kuti iwewe hausi hama yangu. Inini ndofunga ndakazoshandisa mukana iwoyo chokwadi kutaura nevari kuti maya takati inini ndanzwa mashoko ataurwa nasekuru vandanditoti ndo sekuru ndo hama dzangu kugara kwese. Saka ndakakubatanidza pfungwa idzi nekuti mai vangu nini namai vasekuru ava namai vari kunzi mai nini vanga vakasiyana masinemo. Nyaya yekuti unodana namai vako wakatovapa mwana. Pamusoro emakurukota pamusoro vedare vese vakateerera taakumbira mumangari apinde mudare tinzwe nyaya yako. Pamusoro emakurukota pamusoro vedare nyaya yangu yakamira yakaita zvakadai. Uyu Ruben muzukuru mwana watete. Inini ndiri mwana wehanzvadzi yatete wake. Saka mubaba wangu vari vatatu. Kuna baba wangu, koya bamunini, koya tete. Saka zvakaitika baba wake namai vake vakarambana. Saka vanhu vazukuru vakachengetwa kupi pasekuru. Zvisinei baba vakashaya, bamunini vakaita se vakashaya. But vangu varambana nemudzimai wavo. Saka vana vabamunini vakauya kugara futi pamusha. Zvisinei vana vakatokurira musha medu vakauya vari vadoko. Saka kugara kwaita mumusha babari tete wake mai vake ndo vakasara tete. Iye ndiye mukomana anga ari pamusha nevana 2 vasikana vana vabamudiki nehanzvadzi dzake 2 vasikana vati vabvire zera. Saka kukura taigarisana. Asi chatakanitsana ndiwo wandaitisa farming naye ndiye anga ari point person mombe zvese zvandoita ndaita around iye. Saka mukugarisana kwataita umu nekusavimbika nekuparadza pfuma nekuita sei ndakazosvika pakuita sei pakumudzinga. Mudzinga kwandakamita ndakamudzinga panyaradzo yakashayika mai vake. Ndamudzinga pamusha vaenda kwaakaenda. Zvisinei mazuva anotera mwana musikana akabva kupira kuenda kunogara namai vake. Ubva vaenda kupi kwamai apa anga atomitisa kare. Saka zvisinei nyaya handina kuziva kuti ndo zvaitika. Ndakangoti munhu ndamudzinga handinei naye handidi kumuona. Saka kuna mai vake uyu, kuna mwana uyaenda kuna mai vake. Uyu muzukuru akazotera ikoko akanotamba mukwasha. Akanonopinda akatonzi mukwasha akaomberwa akatopiwa imba yekuata ikoko. Saka nyaya yakazosvika kwandiri yabva nekoko kozi mai ava nemurume wavo vakazodza mai vangu varipo. Ndo vakaiva vakandipira nyaya. Kundipirawo kwandakaita nyaya ndaivanha kutambira nyaya vandauya nayo. Saka ndo mamira zvakaita. Chinorwadza ndechekuti munhu watakachengeta chekutanga akandiputsira pfuma yangu. I think zvaifanira kunge zviri enough pakuti azobata mwana mai vake. Ende chinorwadza wakabata muhombe wabamudiki. Anogona kunge akabata mudiki futi kana kubata hanzvadzi dzake. Saka ndachigara nebhinya ndototi demba pandakamudzinga ndaifanira kumuendesa kujeri. Munhu watakachengeta hapana chaanoti kwaanga ane source of funding. Ende kuroora hatingati munhu angashaya vakadzi. Ndinda ndiri munyaya wake pakuroora.
ndikamubatsira kuti awane mudzimai anaye. Saka kuna mai anenge achitsvage baba vake vari pano, ndifunga ndakavapira nyaya iyi tikati dzinza takakukanganisirei, takakuchengeterai kuti. Saka kana maakuzi ndo maripira munotiitira yekuti maakusiya makanganisa mamitisa vana vepo takuchengeterai. Saka ndo nyaya yandaunza kuti mutibatsirewo vedare. Unochera nopedzisa mangarirwe mhosva yauri kupomerwa wainzwa ivi pamusoro vedare, pamusoro vechangamire, pamusoro vemakurukota, hongu mhosva ndainzwa. uri kubvuma here mhosva yauri kupomerwa? Hongu ndiri kubvuma, asi ndanga ndichikumbira kuti nditsanangure chakakonzeresa. Chakonzeresa chii? Alright. Ndingati mashoko akutaurwa naMr Isaac vanove sekuru vangu ndechokwadi ese, asi pane pavajamba. Pavajamba ndipeye kudai, so ini ndakataka kugara papurazi pavo 2003 tisingakanganisina hati 13 years. Ava vana vese vaigara kuHarare. Saka ndingati pafama apa ndini namai vataura kuti vanoveteti vavo nevana vavasikana vataura zvechokwadi taigara pafama. Zvese zvaida kuitwa taiita mukama wechokwadi. Zvadaro ava vakazongouya anga ava 2020 ndisingakanganise kutanga kwaJanuary. Ndipo vakauya vakati Ruben, hatina zvakawanda zvakuda kutaura pamba panapa, iwewe tauya kuzokuudza kuti taakudzinga pamba panapa. Saka tikukumbira kuti kusvika musi wa29 January unove musi uchetwa nyaradzo yamai vako unge wabva papi pano. Handina kuda kupikisa kana kuda kuti nditaure zvakawanda. Ndakati mashoko amataura ndamanzwa. Tichiri ipapo Mr Isaac vanove sekuru vane shoko ravakataura vakati usakanganwe kuziva kuti iwewe hausi hama yangu. Shoko iroro changamire rakandirwadza nekuti ndakasevha makore anodarika 16 ndichifungidzira kuti ndigere mukati mehama dzangu dzamai vangu, nekuti pavakatitora kumusha nhaurirano dzavakaita namai handicharangarira kuti ndaive muiki. Ndakazongonga mai vako kuti takunogara kupi kupurazi kwasekuru venyu hanzvadzi yangu. Ndakarwadziwa zvakanyanyisa. Ndakati kuvanodarirei, nekuti vataura muromo uyu vakati panapa pari kuparira pfuma yangu. Chikonzero chekuita kuti mombe dzangu dzisawandi chii? Sei production yangu isiri kufamba panapa? Changamire kwakutokumbirawo kwamuri kuti Mr Isaac vanditsanangurire chaicho chandinoti ini ndakaparadza mukati memakore iwaya ndatsanangura kubva 2003 kusvika 2020. Zvadaro ndakatambudzika nekuti pavakandiudza shoko iri ndakanga ndadyarawo tumbeu twangu mumunda mavo. Ndakatambudzika zvakaomarara. Ndakafungisisa kuti ko vanhu ava havanawo here rimwe gore randakavaitira chakanaka chekuti vanokwanisa kurangarira kuti vangonditendera kuti ndipedzise mbeu dzangu idzi ndiende hangu zvakanaka. Nekumwe kutaura ndingati zvekuti vakandidzinga ichokwadi, asi ndinowedzera ndikuti vakandirasa kunze kwemusha. Handina kwandakazokwanisa kuenda, ndakadopa ndakanopotera munonzi muruyadhi mucompound. Ndashayisisa kwekuenda. Inini kufunga kwangu ndaifunga kuti Mr Isaac eMsari namai vavo dai havo pavakandidzinga ipapo, dai havo vakandidzokesera kumusha, kana kuti dai havo vakandiudza kuti takudzinga pano takukisa apa, nekuti ndakanga ndisina pekuenda. Saka inini ndofunga ndakazoshandisa mukana iwoyo chokwadi kutaura nevari kuti maya. Ndakati inini ndanzwa mashoko ataurwa nasekuru, pandanditoti ndo sekuru ndo hama dzangu kugara kwese.
saka ndakubatanidza pfungwa idzi nekuti mai vangu nini namai vasekuru ava namai vari kunzi mai nini vanga vakasiyana masenemo. Saka ndakabva ndabatanidza pfungwa ndikati ndinogona kunge ndakauya mumusha musiri mangu maybe nenzira yekuti ava vanogona kunge vaidawo munhu aivachengeterawo pamba. Ndokubva ndataurawo nemunhu wavari kutaura kuti ndakazomitisa tichitaura naye ndikati zvanga zvakadii kuti nhamo nekuti vanhu ava takakura tese chokwadi. Ndikati zvanga zvakadii kuti nhamo yatagara tangona tiri tese tokontinya kungoona nhamo iyoyo tiri tese, nekuti ndikarangarira kwatakabva Right. Now, murume ataurawo asi haasi kutaura nyaya chaiyo. Nyaya chaiyo ndekuti wakatora amai chete, zvekuti wakatambudzika wazoti izvo zvasi wakatora amai. Iwe dawanga rimwe wachiita nharo dzekuti havasi amai chete. Chiita nharo dzako manje ndakutungamirira. Chiita nharo dzekuti handina kutora amai. kuitaka inga kutaura kuti hapana kukamoni kuitaka handina kutora amai chipuruva pakuti Miss Isaac ndivo vakanga vaburitsa shoko rekuti hatina ukama, uyezve ini ndakazozvienzanisa ndikatofunga kuti vamwe zvava kutaura chinogona kunge chiri chokwadi kupfurikidza nekusiyana kwemasenema. Masenema vaifanira kuti asenema ruchii? Ini pfungwa dzangu dzakangondiudza kuti maybe nekuti ndofunga ndatsanangura kuti 17 dzandakagara ndaingofunga kuti kusiyana kwemasenema hakuna basa, kuti ukama ndiwo une basa. Asi pavakataura kuti orati imbotsanangudza, iwe tsanangura kunzwisisa kwawaita ukama mazwi aya asati ataurwa. Kunzwisisa kwandaita ukama mazwi aya asati ataurwa kwaive kwekuti taifanira kugarisana. Mune ukama hupi nemunhu wakazotora iwewe? Tatina ukama kuti ndimai. Pakudii? Pakuti aive mwana wehanzvadzi yamai. Mwana wake ka? Ndizvozvo? Ndizvozvo. Ka. Handiri? Mwana wake uyu akaona amai vako ndaatete? Ndizvozvo. Saka ndaamai ka? Ndizvozvo. Saka waiona saamai, amai nini? Ndo wakazotora iwewe. Ndizvozvo. Uyu ataura kuti izvo hausi hama yangu. Ndizvozvo. Unofunga kuti aitaura kuti kudipa kwati iwe hausi hama yangu? Ini ndakafungira kuti maybe vanogona kunge vane imwe nhoroondo yekunyanyisa kuziva kuti ukama hwedu hwanga hwagara husiriwo, nekuda kwekuti mashandiro mamwe ataishanda zvakanaka pafamu, asi ukama chaiwo unonetsa ndoupe kwababa kana ndokwamai. Unonetsa ndoupe kuberekwa naamai ndokwababa, unonetsa ndoupe kutsanangura kana kuuramba ndoupe? Ukwa baba unotonetsa pana wamai nokuti unozogutsikana kuti wakaberekwa naatete murume. Handizve sekuti hapana ukama sei? Right. Ari peri mudzimai wacho? You're right. Iwewe uyu chii chako? Mwana. Pakudi. Taurisa pakudarizo. Pakudi. Baba wangu na mai vavo ndiye hanzvadzi nehanzvadzi. Wanga uchichiziva? Right. Uya nemudzimai yake?
agara nodzimai wake waizviziva kuti chipinda munyaya kuti makazozviitirei hazvino basa now vehukama vacho kuku nokuku yaitioni kana vari pana ukwamai nokwababa pamhuri sumukai kana mulipo kachii chiri kuchipa hatina nguva action veipadhuze muchikoro muzura maapadhuze panapa garai zinopa ipapo uyai baba uyai muri divi ripi imi baba muri diri upi musikana here ungari kumana Ruben yepabhenji baba emugari pabhenja vakuchikogara nomuroora sebera kwa muroora kuroora sebera akajafuma na akaenda chera musikana wake aita akatirira musikana alright iwewe wakazorotera kuti achikwasha kumba kumusha kwa ndinoti hongu wakagamuchirwa naniko ndakagamuchirwa namama nababa vari papa avo ndamai acho makamugamuchira muchiti ndiani inini mukomana achisvika semunhu akakura nechimuona ndakamugamuchira semuzukuru wangu akarara pamba pangu musi umwe chete handina zvizhinji zvandakamubvunza nokuti murume wangu wandinogara naye kwazvimbanga asiko mai vamufa ndevariko ndobva asusukidza ndabva ndamupa pekurara ndobva arara mangwana ndobva ati ndakuenda ndobva asumuka ndobva aita aenda ndakatara nchibvunza mwana wangu ndikati kwoiwe uyu ndo wauri kuti ndiye murume wako here zvikanzi ndongu pane pandiri kuda paakarara pamusha akarara nani akarara mubamake musipera mbamake matakamupa iye musipera makamupa pamusha nemudzimai uyu izvozvo manje zvino ndinganyepera imba yangu ine makamuri akawanda ndizvoti vakazopindana vakazoita atendinganipa ndakangomuti pekurara ndepati ndepapo saka inini uyu azoenda ndabvunza kuti ndowauri kuti murume achiti hongu uyu handina kuda kukawadzana nemwana ndakati semunhu akazvitakura manzvenga ipapa amai makazosara muchimubvunzire chii kuti uyu ndowauri kuti murume wako kwaiwewo wakati une murume wako achatevera kunoku ndiye wauri kuti murume wako here uye ari muzukuru mushamuti matakaroora zvikanzi ndikati ko makazvifambisa sei haana kuda kupatsanangura ipapo inini zveshuwa panguva iyoyo ndakabata foni yangu ndikanyorera mukomana yesu ndikati Ruben ndinokuziva uri muzukuru pane pamusha pangu handichada kukuona nekuda kuti zvatokwana unofunga kuti chii tinochidaidza kuti chii chakaitika nevana good atopedza makaita makunakuna nekuti uyu akaberekawo mwana uyu akatosununguka ane mwana pane mwana munomudedza kuti chi pamusoro yacho pamatimelines hazi kubhalansa uyu vanhu ndawadzinga 2021 pane 4 years mwana wavo ane 4 years saka zvekuti nhumbu yakazetirwa aenda ukuka inhema isati tasvika panyaya yenhumbu asi kupa nhumbu tiri kuda kungotaura choti pane chi paberekwa mwana handirika mwana aberekwa paukama whether akaberekwa ne2 minutes kana akaberekwa ne4 years mwana adi aberekwa paukama ndio makuna tiri kutaura ndakanchibvunza kuti munomuti kudii mumusha menyu mwana aberekwa neuyu munomuti mwana here muzukuru chi mwana aberekwa naamai munomuti chi amai nemwana nekuti ava vakano uyu mukoma nemuningi nakao handirika
asi amai ava ndivabereka chi ndivaberekawo saka uri kumuti chiiwe mwana uyu tipindura ka iwewe wakura ka iwe uri kumuti mwari pakudii mwana wamai wako mwana wamai vako munini wako right amai vatopinda kudhara kuti makuna baba ndimi mabereka mwana makuna ari mumusha menyu ari mazwa zvino makuna anoripirwa mazvinzwa makuna anoipisa nyika hazvifanirwe kuti nyika igare makuna kwete tiri patsika dzechivanhu chete asi patsika dzenyika nyika chaichai ine yainodaidza kuti degree of relationship manzwa zvavakaita izvizvi muchishona inonzi incest muchirungu incest icriminal offense inoendesa munhu kujeri manzwa inoendesa munhu kupi jeri nokuti makatora amai patsika dzechivanhu vamabereka chi vanhu amai venyu chaichaichaicha dai vanga vatobhoti amai vekwana kumadzinza renyu kure zvaizvichizvaizviinani but amai venyu chaichaichaicha mwana wanzvadzi yavo ndoyamatora imini kuti muitise mudzimai right saka uchaita sei baba vari padhuza kurumbidza kuti taura pamusoro yechangamiri pamusoro yechangamiri zvekuti makuna ndanzwa asi chichemo changu chandave nacho chave chekuti pamutongo wemakuna wacho ndandiri kukumbirawo kupiwawo nguva yakati iwe hautanga kukumbira nenguva ka ndati uchaita sei iwe kutaura zvenyenguva ndinofanira kuripa unofanira ita ndinofanira kugadzirisa chi kuchenura taurisa dare richinzwa ndinofanira kugadzirisa kuchenura right now right now tati isusu makuna akagara mukati menyika inokanganisika saka nyika yekwachiwo inofanira kugara yakaita sei yakachenurwa pazvinhu zvakaita saizvozvo uye zvakare kuzvidzivirira kuti zvisavepo zvinhu zvakaita sei zvakaita saizvozvo itsika yevanhu vatema kuti makuna haadikanwe is taboo hazviite zvakanaka tinenge tichichengetedza ukama hwedu saka nyorai pasi izvizvi muende makatakura iyewe right zvakanaka chekutanga panoti jira jena 10 meters manyora chechipiri panoita waichena yekuchenurisa
Chechitatu panoda mombe. Mombe iyoyi tinoidaidza kuti mombe yepasi inototaurwa makabata mombe yacho iyoyo, iwe mudzimai nemurume muchireurura tsvina dzenyu vanhu vachinzwa. Chechitatu ndizvo chechina panodiwa mombe inoenda kwamambo. Pozoita mombe yekupedzisira yedanga revadzimu. Zavo za 3 anditi 3 icheka ukama revadzimu saka turuka mombe machete kutanga kuita mombe vadzimu mombe yamambo maita kutanga ndizvo ndepasi anitwa doro mombe vadzimu yamambo ndecheka ukama chega Alright, manyora ka. Right. Panobikwa doro. Manzwa? Panoitwa doro remazuva manomwe. Pamazuva iwayo ndo panouraiwa mombe iyoyo pamwe chete nehwaiyaya. Panogadzirwa doro racho. Right. Kana makugadzira doro racho iro munozotiudza kana maunganidza zvinhu zvenyu motiudza kuti topota tichikupai mazano, muchipiwa mazano nevanotungamirira matare iwayo. Manzwa? Saka pane mombe ngani? 3. Mombe 3. Pane nyaya yecheka ukama apa yatoda kuzoita consult. Apa toda kuzoita tiende mukati mati nyatsonzwiswa zvakamira sei zvinomira sei kuti ukamba hwenyu huri padyo steering kwazvo. Saka kuti tione kuti panga tocheka ukama here kana kuti kwete tinoconsulta dare. Manzwa? Right. Saka izvo ndio zvaucharipira izvozvo zvauchaita. Izvi toda kuti zviitwe nekukasika. Ngazviitwe nekukasika nekuti denga rinoda kuti rirambe richiita sei? Richinaya. Pamusoro yechangamira. Pamusoro yechangamira. Nyaya ndainzwa ndakutokumbirawo kwamuri changamira kuti izvezvi handina chandinacho asi ndakutokumbirawo kuti ndiunganidze ndiwane kuunganidza. Handina hangu basa kwandinonyatsoita kwakasimba asi ndakutokumbirawo kuti mundipowo nguva yakati ndiunganidze. Unovaita sei vana? Wakadii kumira pawakakwata samai apa? Watadza kupapindura. Nokuti muvanhu vatema tada kusvika magumo. Muvanhu vatema pane zvizhinji zvinotibata zvetsika dzevanhu. Handitika? Kana chinhu chakakanganiswa nemunhu mumwe chete chinogona kubata vanhu vakaita sei vasina mhosva futi for that matter. Nani manzwa? Vanoenda kushoko raMwari kuBhaibheri kuya kunototaurwa kwazvo nomuprofita Amos kana kuti Hosea. Kunzi Mwari akati vataurire vana vaIsraeri kuti ndinoomesa denga iri nokuti zvivi zvenyu zvaita sei
zvanyanya ndinoomesa mazino enyu anochena nekushaya nzara nekuti mazino anosviba nechikafu ndinoachenesa maita nzara handigoni kuzunguza matenga nekuti imi mune ndo zvii zvekutaurwa izvozvi kuti mwana anopinda muna amai. Handii vavabata kuvakorinto kwekorinto chapter 5 ndinoshamiswa chazi kuti pakati penyu pane anovata nemudzimai wababa wake. Saka unonzwekera uchishora chikuti makuna right chendinoita izvozvo izvi zvako zvauri kutaura ndezvimwe izvi unotoona zvaunoita. Good, tapedza ngasaina magona zvikuru asi chona chikura ndekutika izvi zvinoitikazvi December apa Christmas atipamuta because zvinoitikazvi zviri serious izvi zvekuti mai mwana anovata namai kana iri 26 December 26 December zvezvakwanisa zvese zvakadero panapa tine madhete datinoita tine madhete 30 days